Zvakavanda vanatsika mutanda nemapositori vanofamba nomweya mudzimu nemashavi, vanofamba nomweya, mudzimu nemashavi, nguva imwe chete, nguva imwe chete. Mhuri yeZimbabwe, mufaro wedu wekusangana nemi zuva ranhasi. Ndofunga tiri tadzoka zvakare paHalfway. Ndofunga vanhu maakupaziva, pari kuitika zvakawanda. Ndipo paya pemadzimai ekushayiwa mabhurugwa, ndipo paya pasekuru vakati, "Aiwa, inini zvemubobobo kwete." Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sokostina Kazuai. Tinofara Shumba, makadii? Aiwa, Shumba inodzvovai. Aiwa, mbichana. Salibonani muli yeZimbabwe, kuhlangana njalo siphendukile phela eHalfway ngale under Chegutu. Ngithemba liyakhumbula ngamalanga adlulile siliphile phela indaba leyana yabafazi abathathela izembatho zabo zangaphakathi. Sabuya phela lokhulu owakuqala, hayi, yikho lapho kube lokudonselana ukuthi hayi, ukhulu lo banjwe ukuthi ayisimi. So namhlanje sibuyile ukuthi sizobona ukuthi indaba yangikhona singayihambisa njani. Elami igama nguThando Class. Ehe, Sokostina, ndofunga chatingade kuti ruzhinji rwunge ruchiziva, kana muchiri kutondera musami fire, paya paya takaenda nevanobatsira vakawanda. Wanda. Chatinenge chiitira izvozvo ndechekuti veruzhinji ka mupe majudgments mega. Isusu hatipo pakuti sekuru nhingi nasekuru nhingi ndiwo vanobatsira chete Zimbabwe yese, Limpopo, Zambezi, kusvika kuna Limpopo, vanhu two. Dai tinozobatsirika here nevanhu two Zimbabwe yese? Hazviitezve. Hazviiti. Plus pakazowana chiya chiya chinonzi chashata pavanhu ivavo, vanhu vanochema nesu vachiti, "Aiwa kandimi maingoti ava vanogona." Naizvozvo hazviite kuti tiriraye nevanhu vairi. Ya, muli yeZimbabwe, ngithemba liyakhumbula indaba le. Singazathi ifana le singathi emsami plus le mathephathepha. Liyakwazi ukuthi akuhambanga muntu one, ngoba kwezinye izikhathi abanye abantu bayakwanisa ukufika phela esithi, "Hhayi, udubo lo liyakwanisa ukuluqeda," kodwa efike endaweni ethole, hhayi, sokunzima, kumbe yena ayisekho kwelevel yakhe, kumbe yena kule zinto sibili azikwanisa. Yikho phela namhlanje sibuyile. Plus enye into, mule Zimbabwe, ayisiyo yokuthi siphonge uthatha umuntu sibekwazi ukuthi lo nguyoncedisayo ilizwe lonke, umhlaba wonke. Kumele kube labantu abachiyanayo. Plus kwezinye izikhathi lingagcina sesithi, "Hhayi, kusasa Drumas Media," kodwa thina asikho ukujaja ukuthi lo, kodwa sithi bonke esikufunayo ukuthi abantu bancediseke. Zvinonzi chengawo semanhanga, hapana risina mhodzi. Ipo chatoda kukuzivisa ndechekuti sekuru vataive navo, Sekuru Zhizha, takavati, "Sekuru, ngatichidzokerai kakuya kunhau iya." Zvikanzi nasekuru, "A, kwete, vakatuka mhondoro, mhondoro hadzitukwe, naizvozvo handikwanisi kudzokera." Saka nhasi uno sekuru ivavo havapo. Tauya nevamwe sekuruzve. Chiripo ka ndechekutsvaga kuti ndevapi vanokwanisa kupedza matambudziko kana muchizenge masangana nematambudziko akadaro. Muli yeZimbabwe, ngithemba liyakhumbula usekuru esibuye laye, ukhulu Zhizha. Sibuye laye phela, wayenza akwenzileyo, kodwa sithe sithi siphenduke laye njengokuthembisa ade kwenzile ukuthi sizaphenduka sesilomunye wakhe, kodwa sithe sizama ukukhuluma laye wathi, "Hhayi, mina abakimi sebezondile, kabathabanga ngoba ngale abantu bafuna okomsindo, so angikwanisi ukuthi ngibuyele khona ngale." Kodwa thina njenge-Drumas Media asiphumuli. Liyakwazi ukuthi ngumsebenzi wethu ukuthi sicinge abantu abancedisayo. So namhlanje sibuye lomunye ukuthi sibone ukuthi kungahamba njani. Sekuru Chinengozi. Ya, namhla silo Chinengozi. Uchinengozi. Yes, toda kuti tione kuti vanasvitsa papi matare avo. Ya. Tinoda Pakaipa. kuona isusu. Chatinoudzwa ndechekuti sekuru ava vanogona, ava vanogona, asi ka hatingokasike kuti vanogona. Tinovatora tovaisa panzvimbo, toti, "Chitiitirai Vanenge vagona, aiwa kamakorokoto, ndozvatinoda. Ehe, thina phela asikho ukuthi lo uyakwanisa, lo kakwanisi, kodwa liyakhumbula silichasisele ukuthi thina njenge-Drumas Media ukuze silinike umuntu, siliphumisele umuntu, siqala phela simuphe phela umsebenzi lo, sibone ukuthi uyakwanisa yini. Nxa lowana libonile ukuthi uyehlulekile, sesikwazi ukuthi one down kakusela, kodwa lo engakwanisa sibekwazi ukuthi hayi phela umsebenzi uyahamba. Asi tisaweste nguva yenyu, taakupinda muchirongwa chanhasi, asi ndine mubvunzo. Pane vhidhiyo ratakaburitsa rasekuru vakajamuka vaya. Ndakanzwa kunzi sekuru mune urwere huri pamuri. Sekuru, urwere uhwu ndoita kuti musade musakwanise kunge muchisangana nevakadzi, mozoshandisa chinhu chenyu chamuinacho. Ehe, naizvozvo tingati isusu sekuru vava, sekuru Zhizha, vakange vaona neivo sekuru vakazotaura kuti ndine urwere. Kana mukadzokera pavhidhiyo, nyatsozvicherechedzai, akatanga kutaura kuti sekuru mune problem. Of course tinoziva kuti vanhu vanoda kunanga vanhu vakura, vanoda kunanga vanhu vasina mhuri. Anyway, ngedzai tiregedze nekuti pamwe vana sekuru vari pano vangazoziva nhau dzacho. Regedzai tivasiyire tione kuti vanonhongwa futi here sekuru ivo kana kuti havatoripo pamepo. Mule Zimbabwe, enye indaba yokuthi nxa lingakukhangelisisa kumbe lingakulalelisa emuva ekuqaliseni laphiyana, ukhulu lo uZhizha wake wakhuluma ukuthi sekhuru wena ulo mkhuhlane olawo owenza ukuthi ungakwanisi ukuhlangana labafazi, so yikho kwenza ukuthi wena ucine suhamba sucinga lokho komuthi ukuthi usebenzise, ngoba layo yabe efuna phela abafazi, kodwa yena wala. So singazi ukuthi liqiniso yini kumbe ngamanga. Mule Zimbabwe, thina uthi singakhuluma okuningi, simelele phela ukuzwa ukuthi ababuyileyo bazokuthini. Ndine chiziviso chinokosha. Musakanganwa kuti nhasi raarimwe zuva. Ehe, asi futi chimwe, Shumba, vazukuru vanofanira kuziva kuti nguva yematare yakuda kuvharwa ka. Ehe. Kuti vaive vanenge Izvozvo regedza tizozvitaura, taakurebesa munamato. Taakurebesa, tinotukwa aiwa. Tinotukwa nemhuri yeZimbabwe. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Iye zvino ndakamira pano chaenda toona kuti vamwe vanhu hana dzavo dzaakudini. Hana ngaigare payanga iri mazuva ese. Tiri kunzwanana? Iwe unovhundukei kana uchiziva kuti handina chandiinacho? Mirira kupinda kupi wobva watati iwe uri pano, nyangwe nemumwe asiri n'anga anotokubata kuti uyo akapinda ari kuenda kune batiwa. Ndizvo here? Nyangwe neasiri n'anga anotoona kuti munhu ari kuenda kune dini kuburikidza nemavhundukiro ako aunenge uchidini. Iwe unenge wagara pari tiri kutoona kuti iye ari kugwagwadza uyu kuvhunduka chatikwata hunge uine chii. Aya pakaitawo zvakanaka, rumaoko manje. Vangu vakauya, vakauya vakaita zvavakadini naika, asi maitiro akadini akasiyana. George naGeorgina vakafanana here? Asi kana taakutaura nechidimu toti kuna George toti Joe, kuna Georgina toti chii? Hapasanangidza pana. Hatifanire kurara tisina zvekuenda kunetandira nazvo zvatinenge taona. Vai maoko mani. Hapana watinoziva mukati menyu naika. Hapana watinoziva mukati menyu zvekare, hapana anotidini. Asi chandiri kukuvimbisai ndechekuti mumwe nemumwe achabatwa nezvinhu zvayo zvekare. Hakuna chinobatirwa kusango, nekuti chinobatirwa kusango kureva kuti chinotambudza mhuka. Chinotambudza munhu chinobatirwa mumba make maanodini. Mashoko ese amaitaura. Nyangwe tisati tauya muchishoropodza vakuuya ese kunzwika akadini hanzi vamwe venyu ipapa pakugara kwatakadini hakusi kuti kuungana kwatakaita tese tiri kufarira n'anga aiwa vamwe vatotumiwa nevamwe vanhu vane zvinhu zvavainazvo vasara kupi kumba kuti enda unenzva kuti ko vasina kuuya vanoitwa sei a oraiti kana iwe ukashaya kuuya weida kuti n'anga yekuitei hapana chainombokuita asi chainogona kuita ndechekuti iwane zvinhu zvako zvaunotemba nazvo zvaunodisisa izvo ndizvo ngazvikuite ndipo uchatanga kuona kuti unoitiwa weshe kuitiwa nei kana vamwe vachiitiwa panoitiwa vamwe newedini chinokupa kuti kuti utaurewo kuti hauitiwo wakaita sei iwewe hongu uroyi huriko tichihutsvaga kana kuhuwana nemawaniro akadini vamwe ndevo vanosumuka kubva pano kuenda kumozambique kuenda kumarawi kuenda kuchipinge achiziva kuti ndiri kuenda kunotenga chikwambo chekutambudza nacho mumwe munhu haana kuromba here uyu zvese zvichabatiwa papi pano pasanakidza papi chenjera zvakare kuti iwo wachena wotowati pasanakidza ndiwo mumwe wachena futi usanakidza vanhu Chatakuda pari zvino kutaura chinonzi chokwadi. Matara atiri kuita aya ndeechivanhu. Tiri kunzwanana? Ndeechi pano pabhawa pano pashopu haakodzere kunge tichimaitira papi pano akasununguka nhaika Ane imba ibodzi kana tsaka yehuswa usiri mupani nhaika wokuti tiende kunoitira basa ripi kunzwanani nyangwewo ukatipa imba tichiziva kuti unazvo tetanga kutibata iwewe kuitira kuti waita zvakanaka imba yapo iyi asi tisati taenda ikoko vakachenjera vakatozviziva kuti mangwana n'anga dziye dziri kudii nokuti ndiri kuti ndikakunangarai kukutarisai kudai ndiri kuona vamwe venyu mazisa akatsvuka hakusi kuti imbanje dzamaputa asi kuti hamuna kurara vamwe vasienda kumadhamu vamwe vasienda kumakomo vasienda kueviga kuti hanzi kana n'anga iye yauya ine ndiona ndakadini ah, manje watambisa nguva vanokonzere vauya vanokonzeresa Vauya vanokonzeresa. Vauya vanokonzeresa. Vauya vanokonzeresa. Mumwe nemumwe gara pasi. Pauri ipapo. Pauri ipapo gara pasi. Murufara mose here? Vana amai murufara mose? Vana baba muri kupembera? Aiwa nguva yakuwana ndizvo. Ndizvo. Yakutanga kudzivana ndizvo. Ndizvo. Aiwa. Nguva dzafamba ndizvo. Vana vanzi vatine ngozi. Vanzi vani? Haisi mhosva kana mhaka. Akanaka akanaka. Akaipa akaita sei? Zvakare dare rangu harimanikidze harimbunyikidze. Ndizvo. Akanaka akaita sei? Akaipa akaita sei? Kana usina chaunacho hauna. Ndizvo. Ini handiendi kumisha yenyu. Handei kudzimba dzenyu. Kana une zvakaipa nazvo papi? Ndoti matara apfuurira mberi tifambe nebasa ndizvo. Matara amanikidza ambunyikidze zvakare ndizvo. Ndoti kuti tizivane tsvimbo yangu ipi nambuya akamhete ndizvo. Ndoda denderedzwa apa tozivana. Kana makazvitiza mumapako muninga mumisha umu zvava pamusha pani mapedzwa uye zvakare dare rangu harisi rehuroyi chete nekurapana futi zvakare ndizvo abereki dare rangu harityisidzire vanhu harimbunyikidze vanhu mapedzwa abereki anotenda akanaka akanaka kaita sei simba ravo riri muchii riri muchii vamwe vari kuti ivava vamwe vari kuti ikaka asi tinochokwa chibude pachii hakuna munhu anobva chisiri chake uye zvakare matara angu handiperekedzwe ndinofamba ndoga zvenyu munhu akapinda mudare kuburamira papi wanzwa nhau dzani wabatwa nezvinhu zvani kwete kumbunyikidzwa kwete kumanikidzwa kugara kwenyu munozivana vazukuru ndizvo akanaka akanaka akaipa akaita sei vazukuru vangu zviri nani kutanga kubatwa vanhu vanokuva nezvani uye zvakare matare aya ndeechikaranga toda kunzwisana murudo uye zvakare murunyararo handina kuuya kuzokupesanisai kana kuzokunongedzerai ndinoda kuzokubatsirai zvakauya nekukununurai pakaipa vabereka pakaipa vabereka kana wainzi uri mutakati koti wakaipa fara sekuru zvavava kukuchenura ka pano vanorapa vakawanda ndazviona kare asi dare rangu handipe ndofamba chii apanzwa ndodadenderedzwa apa tizivane nambuya kamhenditenge basa izvezvi Mazwi nemashoko anzi ngatisumukei tiite denderedzwa takatenderera tsvimbo iyi. Usamire kumashure kwemumwe. Vana vangu vapera yewe Kurera izi nyore. Vana vangu vapera. Kurera izi nyore. Vana vangu vapera. Kurera izi nyore. Vana vangu vapera. Kurera nyore. Vana vangu vapera kurera haisi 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 nyore. Aiwa, zukuru vangu nguva yakwana ndizvo. Chakubva apa kubata tsvimbo onongedza kumba kwani. Hatina kuyazobata vatakati pano kuene ndizvo. Yazokuti hapana matambudziko akasiyana siyana ndizvo. Kune vamwe vanobirwa, kune vamwe varwere, kune vamwe vane vasina mbereko ndizvo. Kune vamwe vana zvakare vanoshecha buda hapana ndizvo. Yauzotibatsira nemurudo zvakare mabanzwa. Dare rangu harimanikidza harimbunyikidza harityisidzire vanhu. Mapanzwa vabereki. Hangu ndezvani? Vakaemera vabereki ava. Ndotibatsirane murudo ndizvo. Nyange usingade kuya pano handidi kupa kwani. Hana zvepano neyapapi. Kwete kufamba kuti vanomanikidza vanhu. Uya zvakare ini handisi tsikamutanda. Uya zvakare handisi n'anga. Indiri gombwe. Ndiri chii? Handisi tsikamutanda. Handisi n'anga. Ndiri chii? Toda kuziva mazwi api? Ko takamanikidzwa kwete. Ndakubatsira vanhu ndapapi? Akanaka akaita sei? Kana munhu ane zvake kumba kwake ndozvidaidza zvake papi? Pakaipa vabereka. Mugara kwenyu munozivana. Vana chirema pano vakawanda zvakare ndizvo. Aiwa isava tinovapfuuri ndizvo. Zvakanaka tese kadoko tsvimbo iyi. Ruoko mudenga zvikumwe zviviri. Nongedzai tsvimbo munhu wese. Tonongedza tsvimbo. Wateedza mazwi andinoreva. Lati tsvimbo iwe. Lati tsvimbo iwe. Ambuya akamhete. Ambuya akamhete. Kumba kwangu uko. Kana kune zvinhu. Ambuya torai. Ambuya torai. Ambuya akamhete. Ambuya akamhete. Kumba kwangu ko. Kana ndaitambudza. Vana vevamwe. Asi ambuya torai. Asi ambuya torai. Kana ndakazvitizisa. Mumapako. Muninga. Mumasango. Murwizi. Kana kuchengetesa. Vana vevamwe. Nhasi ngazvipere. Nhasi ngazvipere. Akamhete. Nhasi toda chokwadi nhasi. Nhasi toda chokwadi ambuya. Ambuya akamhete. Ambuya akamhete. Nhasi ngazvipere. Nhasi ngazvipere. Kana ndainangwa. Kana ndainzi ndiri mutakati. Ndindawo zvakaipa. Nhasi ambuya ngazvipere. Munofara vose here? Zvasiwana ndizvo. Ndizvo. Aiwa ndakudzeka kuti nhasi tsikamutanda. Uya zvakare handisi n'anga asi ndiri gombe. Akanaka akaita sei? Akanaka sei? Takabara chakamira. Takabara homa kusvika bara tsvimbo iyi. Woneka dzamba kwani? Wodzokera kupi? Muchiterera munhu wese papi? Svika bara tsvimbo mwanangu. Woneka dzamba kwani? Kana uchinama unokurunga kurunga zveshe. Woneka dzamba kwani? Kubara tsvimbo mwanangu. Woneka dzamba kwako wodzokera kupi? Ndodzokera kuno. Sabata tsvimbo mwanangu. Ukana kutamba neni. Ndokunyudza mudhamu. Ndokunyudza mudhamu. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kwaziwai nemakwaziwai apo ere vanhu. Kaziwai asukuru. Wakadii kunobviwa? Ndoda musunungike rakanyanya vazunyanya mukusununguka zvenyu. Zvamusingazive muti kuita zvamusingazive munoramba zvamunoziva muti. Vazukuru munaiva vazukuru vangu. Hanzi vazukuru. Ah, musha wako mwanangu igwenga izumba bani. Musha wenyu igwenga izumba bani. Ada apinda ada abuda. Wakabereka muri rugara hapana. Makabereka sio. Hapana chose chinongopara. Mabata chese chinongopara. Vapenya vakude zvakare. Vanokunanga vanokunongedza. Imba yako haina rugare. Mugara muchema siku nesikati. Takadai takaite takaparei. Sandizvo. Wabona richapera mukati memusheko. Sandi reombarume. Naye ombarume. Baba kashaya moto munogarika here? Kashaya moto munogarika here? Mune moto here mbo? Mune moto here? Hamuna. Hamuna. Hamuna moto. Injina chamira. Injina chashanda. Sandizvo here? Hamuna moto mbo. Ichamira here? Hamuna rugaro. Ah, inga wadya mutobwe nemutobwe. Inga wafamba wafamba. Zvakabuda hapana. Sandi karanga. Mune moto here mbo? Hamuna. Ombani mune moto here mbo? Hamuna. Moto zvopera zvede mwana. Mwanangu batsirwa kwazvo. Mumusha munomira zvakanaka. Dedza vaseu katatu iwe Ombani. Baba hanzi denze zita renyu katatu. Mavuto, Mavuto, Mavuto. Karanga kane zvaari zita katatu. Tadza magirasi pangu ndibona zvandiri kuona. Garikai, garikai, garikai. Nhai mwanangu. Ane mwanangu. Mushonga une muko wakaipa. Mushonga une muko wakaipa. Wakanaka here umba? Wakanaka here nhai baba? Mushonga une muko wakanaka? Hauna. Hauna. Sewati hauna. Sewati hauna. Ko mutambo waita kare uchaiziva here? Hanzi mitambo yamaitamba kare muchiri kuirangarira. Hombarume. Baba. Mukati memusha mutambo yamaitamba muchaiziva zvakare. Mitambo yaitambwa kamukati pemusha muchiri kurara. Asi zvino mavarairwa makanganwa kwamakabva. Asi pari zvino mavarairwa makanganwa kwamakabva. Hauzviziva iwe. Uzviziva. Mwanangu. Mwanangu. Chochenda muri mudzimi yekwake. Asi chinochengeta munhu midzimu yekwake. Kwa baba nokwamai. Kwa baba nokwamai. Shura pepuka pachika mwana. Pepuka ipatikai. Munhu wakabereka rugara hapana. Wakabereka rugara hapana. Mukati memba musina moto. Memba musina moto. Ndona uguru yandaoneswa. Ndakadzongona chipari chakakura kwazvo. Asi mwe akaenda kwanyakurova. Akura kufa kwake mwanangu. Asi firi yake mwanangu yaenda kugwara. Asi mudzimu yanditi. Shura mwana kupepuka patika. Kune imwe mhuri iri kunze uku. Kune imwe mhuri iri kunze. Wamubudza nemukaranga wako. Wambomudza. Ani munoziva mai kuti imwe mhuri iri kunze. Kunosikana tu. Ndati ane mhuri imwe iri kunze uku. Isiri yako isiri yemukaranga. Kune mhuri iri kunze uku wamumudza neumbarume. Hanzi kune mhuri iri kunze isiri yenyu muri mese. Hanzi vakanobvunza. Aiwa ngaabvumeke. Pamwe ndomupombera bhosa pamwe ndomunyepera. Asi zvingati kwete. Vamwe vamwe vanhu vamuchengeta mukoma. Dairai, handindi vanopedza. Mhuri imwe iri kunze. Nhai mwanangu. Hanzi nhai mwanangu. Mhuri yaona ine mukaranga ndo mhuri yaona chete. Vana vaminawo naamai ava ndo vana venyu chete here? Aiwa. Une mhuri imwe iri kunze ko? Kune vamwe Iri vana vari kunze uku kucheguti umwe kuSouth Africa. Kwete pamusha asi iri kunze. Isiri mukaranga aregerapo. Eh, Pamwe ndokunyepera mwanangu. aiwa. Nhai mwanangu. Waifarira tsiva here we? Maifara zvibhakera. Nhai mwanangu. Nhai mwanangu. Watamba chako changu chako changu chako changu ruchisiva. Hanzi ko waitamba chako chako chamujuga. Mukati memusha unoisana. Ndizo ndasingatambi. Aitamba ndiani? Mwanangu handikupe mhosva kana mhaka. Asi mukati memusha wako mwanangu. Wakarema. Pane vapenyu mwanangu. Yahonzose matambudziko. Saka zvakanaka mhuri. Mwanangu handikupe mhosva iyi. Wazvinzwa? Asi vapenyu hakude. Unozviziva, unozviziva iwe. Kana mapedza maporofita mafamba famba iyi. Chafamba chabuda hapana. Ndokunyepera here vazukuru? Acho. Kana ndokunyepera here vazukuru? Aiwa. Hamuna rugare mukati yembanyi. Mwanangu handikupe mhosva kana mhaka iwo. Handina kuona mushonga kana gwenzi kana gono rakapora wakabata. Unoshanda chafamba chabuda mwanangu hapana. Asi mathorati mwanangu batsirwa vhurwa manza kubatsirwa kwazvo mwanangu. Unozviramba here muzukuru? Ndaona washanda washanda chafamba chabuda mwanangu hapana. Kana sizvoita kwete muzukuru wangu. Dare rangu handikumanikidze munhu, handimbunyikidze zvakare. Wazwa mwanangu? Zvausingazive ita kwete. Mwanangu handikupe mhosva kana mhaka muzukuru. Pachako mwanangu wakandichenera asi matambudziko bedzi. Hauna chaunobata chinofamba kana chinobuda. Wafamba watenderera watenderera mwanangu. Uchabuda mwanangu hapana. Mwanangu gezwa munyama ugovhurwa mhanza. Hauna gona kana wakabata kana gwenzi kana mushonga wepo wakabata wakachena. Wazvinzwa? Unozviramba here mwanangu iwe? Asi wapenyu mwanangu havakude vakuita zido irema. Mwanangu pauri wakachena, wazvinzwa mwanangu? Matambudziko bedzi. Vana kutobatsirwavo. Pachavo vakachena. Chekanyika maoko. Vanopinda matare akavapinda matare. Akanaka akanaka akaipa akaipa. Nhai vafu. Kuro. Wazoera makwazoera nevapwere vangu. Wakadii vanangu kunobviwa ndoda kuti mubvise mafunzi munzeve kunoti mubvise mafunzi munzeve ramusina kunzwa mondibvunza mondizwisa zvakare mundibvunze munzwisise mwanangu ndine muti mukuru kwazvo wandaoneswa mwanangu ndine muti mukuru kwazvo mutasi mwanangu une maruva asi muti une maruva ndaona mwanangu uchikuyevedza asi ndaona muti uchikuyevedza ndaona kwauya nyuchi asi ndaona kwauya ndatora maruva dzobva dzaenda ndatora maruva dzikaenda asi matare anditi asi matare ari mwanangu batsirwa kwazvo mwanangu batsirwa mukati memusha wanoberekwa memusha munoberekwa ndaoneswa mwanangu ndaoneswa hondo dzakakura kwazvo dzakakura kwazvo kusangana zvakanaka nemhuri mhuri makabereka asi rugara hapana chingabate chingafambe chingabude vamwe vapenyu vari kunanga vari kunongedzerai rajambwa munyama rushavashava munoshanda vazukuru mhuri makabereka asi rugara hapana sandizvo here vazukuru zvamunoramba zvirambei musabvume sirisvo pamagara kurowa nzvimbo pamasuma unongedzwa gotsi munozvirambe rapwere vangu vanoti kuti muri vatakatika imi vanokuti muri varoyi munozviziva munozviziva vanangu svikirapepuka patika mukati memushama yamakashama hamuna kumira zvakanaka vakuda tsvimbo vakuda tsvimbo asi vena chikaranga chakakura kwazvo chikaranga chakakura anga chikama kana ukama kana utorwa vazukuru vanzi munosenza usafamba chabuda hapana kukura zviroti wamuroyi mazinzwa asi matare andi asi matare ari hamuna chamunobata chinofamba chamunobata chinofamba kana chamabata chese chinopara vapenyu vari panze havakudei vamwe vatofara kuti vabatwa asi hamuna mhosva akanaka akanaka akaipa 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 mafamba kwakawanda kwakawanda maprofita maprofita ndo mazwi munanzwa ndo mazwi munanzwa amanzwa namazwi amanzwa chokwadi pamwe ndikukunyeperai pamwe ndakupomerai mhosva asi chakagona munyama ichapera munongedzo wakaipa kuti munobata-bata munoshereketa mazwi amanzwa here mazwi amusati manzwa amanzwa nemazwi asi batsirwai vana asi batsirwai gezuyo munyama gezuyo munyama dare rinoda chikaranga dare renyu da kuitwa chikaranga kuda duri mutsi nerusero vari kudiwa duri moya neduri nemutsi nerusero ndokubatsirai vana vangu mobatsirwa ndokubatsirwa anga chikama kana mutoko kana mutoko akabata zvakaipa akabata zvakaipa hondo kumuridzi hondo kumuridzi apenyu ari panze avakuda apenyu ari panze avakuda vano kunongedzera nokunanga ini kunongedzera nokunanga unozviziva kana ngawazviziva newe ya ichokwadi vanhu muri takatikewe ndakatozvinzwa mwanangu akanaka akanaka ipa akaipa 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 zvakaipa nemuziva zvakaipa ko ndakatibura hondo idzi ko ndikarova hondo idzi vadzira kwadzinobva dzikadzokera kwadzinobva zvakaipa here mwana hazvina kuipa zvito right auchemere mangwana mwana makumbo musara zvine kutambudza wakabereka vana rugara hapana uye ruzorora hwane hope usiku iwe usiku haurara hope vauchema iwe ure uso vanhu vakafa unoya maziso mako vane uso hwevanhu vakafa unoya maziso ndokunyemera mukaranga iwe haurara usiku iwe vanhu vakafa mwanangu nekwachokwadi zveshuwa mwanangu batsirwa svikura pepuka patika mwanangu mudzivi ati mwanangu ndikubatsiri kuuya mutsero pamwe ndokunyepera mwanangu kana usizviita kwete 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 vana vangu ndekuti kana inini musana nemakumbo zvinonditambudza kana nhasi asi usiku haurareke chokwadi Wazuva mako wazuva neumba. Mira ndokurati. Ndati kwazuva mako wazuva neumba. Hanzi kazoi baba. Kazoi asekuru. Makadii mwanangu? Hanzi kwakadii kunobviwa? Hakunobviwa kuri nani. Mwanangu ndonobvise mafudzi mudziaonekera unizire zvakadai. Bvise mafudzi mudziyo. Kwaya mukaranga wako ndowapwena vako vadiki. Mukadzi wako nevana vako varipi? Variko kumba. Variko kumba. Wawasirei nhai mwana? Wawasirei. Ana asingazive kutosvikosangana nezvo. Mwanangu ndoda kutaura newe zvakanyanya muzukuru wangu. Baba ndoda kuti nditaure. Ndine dara guru mwanangu randiremera iri. Guru randiremera. Tibereke mhuri kuti mangwana ekuchengeta. Kuti mangwana vakuchengeta. Sandizvo here mwanangu? Hanzi kuti mubereke vana munenge kuti mangwana vagokuchengetai. Ndizvozvo. Ko mhuri yapera kupinda pasi zvingafambire Mwana mwanangu. akapera kufa zvingafambe. Hazvifambi. Kufa murawo waMwari muzukuru. Kufa murawo waMwari. Asi paugare pakurarama mwanangu. Asi pakugara pakurarama. Muri muti munyoro. Muri muti munyoro. Uri mupfukutwa mwanangu. Mupfukutwa. Urwara uchifamba iwe. Kuedza kuti muri Unozviziva. kufamba, Munozviziva. Pamusha pako hauna rugare. Pamusha penyu hamuna rugare. Unonga uchichema siku nesikati. Uchema siku nesikati. Ndakatadza ndakaita ndakapara ini. Ndakaita Iwe ndakapara. na ukama hwako. Paukama hwenyu. Ndikuda dare rimwe chete angu mazvake Dare mazvake. rimwe chete angu Makanga eko mazvake. nhai mwanangu. Sei mwene mwangu. Asi nhai mwanangu. Asi mwanangu. Ndoda kukubatsira muzukuru. Kukubatsira. Tenda Mwari mudzimu wakafa kare iwe. Vadzimu makafa kare. Sandizvo mwanangu. Kasi zvida kwete. Kana zvisiri zvorambai. Asi nhai mwanangu. Asi nhai mwanangu. Mumusha munomira mwanangu zvakanaka. Mushanza munomira zvakanaka. Maita mwanangu honzerese Maita matambudziko. honzerese matambudziko. Yakupa jambwa nemunyama. Yakupa jambwa nemunyama. Sangana zvakanaka mwanangu. Sangana zvakanaka mwanangu. Asi matare anditi mwanangu Matare anditi batsira. Svinura mwanangu pepuka pachika. Svinura pepuka pati. Mwanangu. Hanzi mwanangu. Vapenyu havakude. Vapenyu havakude. Vamwe vanokunanga Vamwe vanokunongedza. vanokunanga vanokunongedza. Mukati mushoma unoberekwa. Mukati memushoma. Watoo baba. Nhasi matoo baba. Ndiwagoma guruka. Ndimagoma Kwa guruka. ukama wako mwanangu varipi. Kwe ukama hwenyu varipi? Ah, Vasara ndiye Iwe watoo mukuru. baba ndiwa Nhasi mukuru iwe. ndiwa baba mukati memusha. Ndiwa mukuru ke. Ndiwe mamukuru. Kwasara mhuri ke. Kwasara mhuri. Sandizvo here ubaba. Here. Ndizvozvo. Siri zviita kwete mwanangu. Siri zvoramba. Handisi kukumanikidza kana kumbunyikidza. Kana kumbunyikidza. Ndotore mazuva unoziva. Mutaure- Kana asina wati kwete. Zvomurambi. Zvakapere umbano. Zvakaipa. Aiwa. Ndakumanikidza. Handakumanikidza. Pane zvamukurambira mwanangu. Zvamukuramba. Aiwa handisi kuramba. Mwanangu batsirwa kwazvo mwanangu. Batsi batsi. Ndakataura madzara omukarangari. Ndakutaura matare enyu mukadzi aripo. Ndakakutuma kuti unomutora mukwazo mukatora Kuti izvozvo. unomutora unokwanisa. Ndogona kumufonera. Chimwe chitekadzi chimwe chisipo. Chimwe chitekedzi chimwe chisipo. Ndakareva nhau idzi nematara. Ndikataura nhau idzi Kana umwe asipo hazvibude. Kana umwe asipo Zvinoda muri pamwe chete. Pamwe chete. Muchizvibvongidzwa muri pamwe chete. Muri pamwe chete. Zvakapera mwanangu. Ah, zvinenge zvisina kuipa Manje sekuru. umudaidza mwa kuti unowa matara tine guru. Mirai ndikumbire kuna sekuru. Isu kuchechi kwedu hakubvumidzwe zvekudai. Hamupinda mumata munomira kana panze apo. Mukauya navo hamupinde matare munomira panze. Ndotaura mazuva ano ndinoona pagirasi pangu. Panze andichiona. Zvakaipere mwanangu. Zvakaipa. Pane zvandakupa here? Pane zvandakubatisa here? Hapana. Chakugara wanzwa nhau dzako. Kana watsa kupinda-pinda muno. Kana ukati hausi kudopinda muno. Unogara panze apo ka. Aiwa ini ndinopinda ndototyira iyo. Ini ndopinda. Ende munouya navo mozosvika. Chamachimbidze mwanangu. Zvekukasira. Ah, mirai ndivafonere. Ndikuda ndikubatsira vazukuru vangu. Apa munombonomira patsvimbo mozovafonera henyu. Yeah! Yeah! Ziyambe ziyambe chembere shairo. Wavanhu vamunoona uyu. Baba vamunoona ivavo Asi apinda matare okwake. havasati vapinda matare avo. Ndoda mukarango okwake. Vari kudiwa naamai vari pamwe. Vari pamwe ndoreketa navo vazukuru vangu. Ndo hapana chandotaura navo vari vega. Vachadiwa zvakare mumatare. Vachadiwa matare vari pamwe. Ndopanga ndoreketa navo. Ndopanga ndoreketa navo. Hanzi kana auya naadzimai wavo ndotaura navo vari pamwe chete nekuti chimwe chichengedzi chimwe chisiko. Ah! Yakavhasho. Yakavhasho. Tateguru. Vaiyani kuna magirasi pamwe antu amatare panaenda mberi mwana. Mira nditi. Ndati uya kuna kavhosho maniwe. Handina kuna matare pano mwana kwaenda mberi patara. Chokwadi tateguru ruzha rwacho rwawandisa. Waruzha mwana ndero yeiko. Ah, vanhu vacho vanyanya kudhakwa tateguru. Ngawati penguva kandiite basa. Vanyanya kudhakwa. Zvino runofamba rakanaka here mwanangu? Hapana chakanaka pa. Ndati waruzha ndaona bobona wakura kwazvo mwanangu. Ichokwadi. Ichokwadi. Vanhu ngavapinde matare, vanobatwa vachibatwa, vane kumba kuda kuendwa ngakuendwe ka. Regai nditarise ndidzoke tateguru. Bobona here kona mwanangu? Ah, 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 ah. Yeah, ziyambe ziyambe chembere shairo. Yeah! Tateguru. Tateguru nyaya iri kunetsa ndeyekuti mhuri yemuno yacho yakadhakwa wenyu mwana asi basa mberi nemwana mukomana uyu. Godi venguva ndite basa ndibate vanhu vandipedze basa muno kana mwana. Ndakamira matunhu makuru mberi kwandinobva. Saka panze pacho kuwirirana hapana asi mbopidzai vari vatatu tateguru tione. Usandudze zvekuita kavhoshe. Chiremba ndini nemhuri uno chirembere. Achichemo chavangu vari kukumbira semhuri tateguru. Usandudze zvekuita mwanangu. Zvakanaka changamire. Chiremba mwanangu ndini. Zvakanaka tateguru. Ndiyo nhau iri kuitika pano e, pamusha wehalfway iye zvino uh, nekuda kweruzha rwuri kuitika panze sekuru vati regedzai ndimbobuda ndinoona kuti chii chiri kuitika asi vasati vabuda vataura kuti pane zvandiri kuona pagirazi pangu pana baba vasina kumira zvakanaka uh, baba vatanga kubata tsvimbo kana muchitondera pabatwa tsvimbo ndofunga baba vabata munovaziva nhasi ndisekuru vakapfeka eh, jezi rewhite paya vanga vakapfeka hembe yandingafananidze neyagringo nhasi uno sekuru vauya vaine mumwe musambo regai tinzwe kuti zviri kufamba sei reupenyu iyi dzidziso kune vanoterera uku kutoshora unozvifarira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwanhu tese tiri vamwe chete uyewererenje uyewererenje wewererenje wewererenje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere Ndine rangu kufambira matare. Ndakapinda pinda mudzimba. Ndakavinga kuzopinda mudzimba. Ndikubata zvinhu zvinonetsa. Kubata zvinonetsa. Sandizvere. Ndoti vanhu vaimbe shoma. Pane nyaya iri kundinetsa pagirazi pangu. Pane nyaya iri kundinetsa. Yandaona pagirazi pangu. Yandaoneswa pagirazi. Ona bere rachema. Yauya mise. Pane dare rapinda pachikocha. Pagrass pangu. Ah, zvakanaka. Hanzi zvakanaka. Handina kuvinga matare muno wapwere. Muno asi handina kuvinga matare. Zvinozochengeta zvinonetsa kuvanhu. Ndakauya kuzobvisa zvinotambudza muvanhu. Nekurapana zvakare. Nekurapana zvakare. Sandi zveroporokwa. Aya vakati vaporoko kwangu. Aiwa vanangu. Vati vanhu vaimbe shoma shoma. Vaimbe zvishoma. Timbofamba mudzimba dzinonetsa. Dzinonetsa. Ndakudzai kare wapwerokwa. Ndakudzai kare vanangu. Nani tsika mutanda. Nani tsika mutanda. Uya ndisinganga. Ndovhara matare wapwere wako. Ndovhara matare here? Warushane mhere vezvirwe ikuru. Amunzwe, amunzwe, vanhu muno. Ngasamutisiwa. Ngasamutisiwa. Matambudziko anyarobera kwamuri here? Vana vayozaedza vanhu. Runyararo. Runyararo. Vanofanira chiremba ndipe nguva ndimboita kabasa. Imbopai chiremba nguva ite basa munhu wese anyarara ari paari ukanzwa ari padhuze newe akutaura rova muromo. Pe nguva ndimboita basa vaporewo kwangu. Chiremba amboita basa nguva. Nditengaidza matare andiri kuona pachiriko changu. Pane matare andiri kuona pagrass pangu. Pane randinetsa randishupa. Pane nhau yandinetsa yandinetsa pagrass pangu. Handisibe chipinza vanhu matare. Handirambe ndichingopinza vanhu matare. Ndakati musha wakarema. Ino musha wakarema. Ndakatora zvinonetsa. Ndakatora zvinonetsa. Nekurapa pwera kwangu. Nekurapa mhuri yangu. Akanaka akanaka. Akanaka. Akaipa akaipa. Akaipa. Sandizvera. Sandizvere. Runyararo. Ndakarema rangu akamanikidza ambunyikidza. Ndakarema rangu amanikidza. Akanaka akanaka akaipa akaipa. Akaipa akaipa. Ndiro rapwera kwangu. Ndizvo here? Ndakazobatsira varombo nevapfumi. Ndakazobatsira varombo nevapfumi. Nyange wasina zvaanazvo. Usina chauinacho. Kana wakabata Kana wakabata zvakaipa ndozvitora. ndozvitora chete. Zvavira bwana. Here. Vamwe vachema hatina muripo. Vamwe vari kuchema vachiti hatina muripo. Ndozvitora chete. Tora chete. Kana zvareva kutora simba wazuro kwangu. Runyararo. Anogona kupona wangu haataure. Hanzi kana Kana zvakadaro toratidzana simba anogona ataura. Kune nyanya nhunza tunza pano vapwere. Tunza vanoda kurambira vabereki. Wakadini naye muzukuru wangu? Hanzi makadini naye baba? Oidini. Utani. Hanzi ndofana kubvunza. Haisi mhosva kana maka. Hanzi haisi mhosva haisi maka. Ndikuda kumatare kwangu. Ndikukuda kumatare vanonga vaimi. Mukanya. Mandibaya. Tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu. Iyi dzidziso kune vanoterera. Uku kutoshora unozvifarira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwanhu tese tiri vamwe chete uyewerere nje uyewerere nje wewerere nje wewerere nje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere watipa gwara reupenyu. Tipo senyora kavakarikwa seku. Oh, inini. Hanzi une hama yenyu yaminayo pano here? Eh? Mune hama yenyu iri pano here? Hama yangu iri pano. Ehe. Apa. Ehe. Apa hapana. Hapana. Asi iye zvino anga aripo Hanzi wati hapana, takamboonana here? Kuonana hatisati taonana. Munovaziva here? Handivazivi ndotanga kuvaona ipo. Ndaona uchikwira manera mwanangu. Hanzi ndaona muchikwira manera. Kukwira manera. Haina mhaka na mhosva. Hanzi hazvina mhaka hazvina mhosva. Ikana mubvunzo unoukama wako Vana kubvunza vani kuti une hama yavo inayo pano here? Ngatina apa handamboiona manje vawe. Asi handina kubvunza here mwanangu. Hanzi nguva ndabvunza. Ndatini apa hapana asi tinayo. Sekuru ane ipi vainayo. Saka unoti mhanyira mberi here muzukuru? Mauni mhanyira mberi here muzukuru? Kudainzwa muno hazvina kuti wabatwa. Oh, saka ndavhara basa rangu. Ndozvauri kuda here? Ndizvozvo. Saka uri mhanye chiwewe. Ndinenge nditaure navo avo ndinde vadedza mwanangu. Eh, vase vataure. Torai. Sorry sekuru. Ndandizvo mavai mwanangu. Ndati sorry sekuru. Unotakidza simba Hanzi handidi Sorry sekuru zvedoro. ndati sorry. Mwanangu. Hanzi mwanangu. Kukuombera kuramba wani. Ndakauzokubatsirai. Pasina kumbunyikidzana. Ndisina kumanikidzei kana kupopotedzana. Zvakaipa. Zvakaipa Hanzi zvakaipa here? Pamwe ndikukumanikidzai. Pamwe ndikukumanikidzai. Pamwe ndikukumbunyikidza. Pamwe ndinopopotera zvakare. Ndinopopotera. Ndinozokubatsirai. Ndakazokubatsirai. Zvakaipa. Hazvina kuipa sekuru. Kose watanga kupopota naye. Kose wapinda Angosvika angobvunza nekuti angomirira ari kungobvunza. Mwanangu ndakati kuno mumatare mangu. Ndamudainza ndikati mwanangu uya matare mangu. Pane zvinenge zvandinetsa. Pane zvinenge zvandinetsa. Taurai sekuru. Zvakaipa. Aiwa hazvina kuipa. Zvakanaka ndokuti zvichene kana zvii. Baba. Sauti munditeerere mundinzwisise. Eh. Mwanangu. Hanzi mwanangu. Ndinozobatsira vanhu. Ndakazobatsira vanhu. Handiteedze mazwi enyika. Handiteeri mashoko enyika. Alright. Mwanangu havakude. Vapenyu vari panze apa havakudei. Mwanangu zino. Vanokuitai zino irema. Munozviziva here? Ai na na ndinoti nandi andopinda mumaraini medzimba. Ivo hanzi havakudei munozviziva. Alright. Mwanangu. Hanzi mwanangu. Mazwi anoreva mwana pamwe ndiri kukumanikidza. Hanzi pamwe ndiri kukumanikidza usingadi. Aiwa Asi iwo barume iwo. Asi mimi baba. Pane nyaya iri kundinetsa. Pane nyaya iri kundinetsa. Pamberi pako. Ndauzokubatsira. Ndauya kuzokubatsira. Wanzo mwanangu. Wazvinzwa? Wandokata masese. Hove dzinokandirwa masese. Dzouya padyo dzobatwa. Dzouya padhuze dzava dzabatwa. Iwe mwanangu. Iwe mwanangu. Hauna rugare muno iwe. Hauna rugare muno. Unozviziva. Unozviziva. Ai nini Mwanangu. Mwanangu. Teerera mashoko asekuru. Handisi kuti bvuma. Handisi kukuti bvuma zvausingazivi. Handina kuzokubatsira. Asi ndauya kuzokubatsira. Vapenyu havakude. Nekuti vanhu vari panze havakude. Mwanangu. Saka ndauya kuzokubatsira. Svinura Svinura pepuka patika. Usarare nezamu mukanwa. Mazvinzwa? Mwanangu. Hanzi mwanangu. Ndine muti mukuru kwazvo wandaona. Ndine muti mukuru kwazvo wandaona. Asi muti ungoone maruva. Asi muti ungoine maruva. Muti ungoone ungoone maruva. Asi hanzi ungoine maruva. Asi maruva akwaya nyuchi. Maruva akwaya nyuchi. Tora nyuchi dzobva dzaenda. Dzikatora maruva dzikaenda. Ndabvunza matare. Ndabvunza matare angu. Matare akanditi mwanangu. Matare akati mwanangu batsirwa. Vana chauri kubata chiri kufamba kubuda. Vapenyu vari panze ava. Pavakufamba vanokurova nzvimbo. Ukasunga vokunongedza. Mazuva unoaramba. Mazuva unoaramba. Nhai gombarume. Nhai baba. Ndoda kukubatsira mwana. Ndoda kukubatsira. Handina chandikuda kwauri. Handina chandikuda kwauri. Ndazokununura mwana. Ndazokununura. Ndikubvise mumoto. Ndikubvise muchoto. Ndikupinze muchiedza. Ndikupinze muchiedza. Mazuva unoaramba. Mazuva unoaramba here? Handina kwanisa kuramba Mwanangu. ndinoatenda. Mwanangu. Mwanangu. Ini ndazokununura mwana. Ini ndazokununura. Wanzwa wambarume. Mazvinzwa. Ndazokununura mwanangu. Ndazokununura. Handazoti mwana upesane nemhuri yako. Handina kuya zokupesanisa nemhuri yako. Handina kuya zokunanga kunongedza. Kuzonanga Ndazokuyambutsa. Asi ndazokuyambutsa. Wambarume. Baba. Unobatsirwa here mwanangu? Unobatsirwa here? Kubatsirwa. Eh. Ah, kubatsirwa inini ukataura zvekurwara Mwanangu. zvinobvumirwa. Mwanangu. Mwanangu. Uri muti munyoro. Uri muti munyoro. Uri kupfukuta. Uchifamba. Uri kurwara muchifamba. Munyama dzenyu. Wambarume. Baba. Ndakubatsira mwanangu. Ndakukubatsirai. Inasi kuti itai itai. Handisi kumanikidzai. Kana kuti ingobvuma mwanangu. Kana kuti ingobvuma. Asi wambarume. Asi baba. Kuti ubereke munhu. Kuti mubereke Kuti mangwana ekuchengete. Kuti mangwana vakuchengete. Nhai mwanangu. Nhai mwanangu. Ukati musha wako mwanangu. Ukati musha wenyu. Ndiwo asi bambo. Asi ndima baba. Asi vapenyu vari panze savakuda. Asi vapenyu vari panze havakuda. Vanoti wakaipa vanokunanga vanokunongedza. Vakaipa. Asi mhosva kana mhaka handingakupe mwanangu kandi pane pekukubatsira Ndiri pakati pekukubatsira. Ukunde mwanangu woyambuka. Hondo dzakaipa musi. Ndodzisa kwadzakabva. Wokunda ka mwanangu woyambuka. Zvingaipera wazukuru vangu. Ah, zvinokuita. Zvingaipa naye muzukuru. Naye muzukuru. Aiwa usati singaziva iwe. Handiwazomatere hombarume. Asi wazondiedzerewe. Nhai hombarume. Ndiri kunyepererewe. Hombarume ndiri kunyeperere mwanangu. Ndiri kupomera mhosva herewe. Aiwa mwana wasizvida kwete. Musha unomira zvakanaka uyu. Hauna gore jena unodonotswa. Ndiri pano pekubatsira Baba hamuna rugare hamuna gore jena muda Aiwa mwana wazukuru Pakati vangu. pekukubatsirai kuti upenyu hwenyu. Handina kuona matare nyanda. Ehe. Handina kuona matare nyanda mberi. Saka Handina kuona matare nyanda Handina mberi. kuona matare enyu aenderera mberi. Nekuda kwenhai sekuru vari ndiko tinoti vanokumbirwa kasekuru vacho. Ndezvikubatsira vazukuru vangu. Ndezvikubatsirai. Kune matare nematare vazukuru vangu. Hanzi kune matare nematare andiri kuona pamberi pangu. Asi kana iwo mbarume. Asi nhai baba. Ndakubatsira mwana. Ndakukubatsirai. Zvino naiwo mbarume. Onai baba. Tabereka pwere. Tikabereka vana. Apera masunguzurwa. Akapera kuita mazungairwa. Kana pinda pinda pasembe Kana kufa kupera kuenda muvhusembe adzopinda mwena. Tozochengetwa nani mwana? Tinozochengetwa nani? Ndoda kubatsira ndikununure mwana. Kubatsira ndikununure. Uri ngoriwo munhu mwanangu. Uri ngori munhuwo zvako. Asi haudiwo muzi. Asi vanhu havakudi. Unozviziva. Unozviziva. Ah, nhai mwanangu. Hanzi nhai mwanangu. Pamwe ndiri kupomera mhosva ndiri kunyepera muzukuru. Kupomera mhosva kana Musha unomira mwanangu chinaka. Unomira zvakanaka. Paida randishupa randinetsa. Zvandishupa zvandinetsa. Ndine gadzo guru kwazvo. Gadzo guru kwazvo. Ndane matarewo kwangu. Ndane matare. Mwanangu batsira svinura pepuka patika. Svinura pepuka patika. Vana vakuya kunanga vanokunanga. Vana vakuya vana. Oh, tiri mutakati dai. Asi mhosva kana mhaka mwanangu. Mwanangu batsirwa kwazvo. Batsirwa. Uyu mwana waberekera asiriyeko. Hanzi muzukuru. Asi mwana wabereka. Ndati asi mwana wabereka mwana wanzvadzi. Mwana wani? Ndati asi mwana wabereka asi mwana wako wabereka uyu. Asi twamai zvakare. Nhai ombarume. Nhai baba. Tendwa soko. Siku uyo. Ngavapinde vavasununga zvakanaka matare angu atengwa apunyikidza amanikidze vanhu. Ngavapinde vazwe nhau dzandinadzo. Wakadii nhai chakani? Wakadii baba? Aiwa tinofara sekuru. Wakadii mwanangu kunobviwa? Wakadii kunobviwa? Aiwa kunobviwa. Vano mwanangu ndimukanya. Hanzi vamutaura ndamukanya. Aiwa tafara kuziva isi. Handina mhaka na mhosva ndichapinda mukati memusha wako mwanangu. Mukati memusha wenyu. Hakuna musha usina sahwira. Hakuna musha usina sahwira ka. Chokwadi. Ndakapinda mukati memusha ndichitsvaka mhembwe. Ndakapinda mukati memusha wenyu ndichitsvaga mhembwe. Ndakashaya mhembwe ndakaona tsuro. Ndikashaya mhembwe ndikaona tsuro ndingasiye. Hazviite. Ndiri pakuvhima mwanangu. Pakuvhima. Ndichadenza mhuri yako iri apa. Ndichadenza mhuri yenyu iyo. Ndine nyaya iri kundishupa. Ndine nyaya yekundishupa. Pamwe ndavanyepera vanhu Ndavanyepera, pamwe ndovambunyikidza. ndikwa- Dare rangu harimanikidza haribunyikidza harityisidzire vanhu. Kana kuchikidzira. Anotenda akatenda kundibatsira edo ndikure ndoyambuka. ndiyambuka. Ndibatsire ndiyambuka. Handikarire pfuma yevapwere vakwa. Handikarire mari yevanhu. Ndoda munhu atenda ega nekuda kwake. Anotenda ega Kana nekuda asina kwake. kutenda Afrika hapana. Kana asina kutenda hapana. Handichaje munhu vazukuru ini. Handichaje. Ndingazobatsira vanhu. Ndakazobatsira vanhu. Zvakaipa neumba. Zvakaipa. Aiwa zvina sekuru tinozvitenda. Zvakaipa nemwa homba rume. Dai baba. Dai mwana unoda kubatsira kuchengera mangwana. Sekuru hatinambopesa. Hanzi nasekuru Sekuru vanofamba ndakubatsira. mumatare avo zvakanaka vachibvunzawo kuti ivo vanhu vari kukumaka vari kunze uku so so. Mwanangu. Handi ndizvo. Sekuru hatina problem handi. Tiyaita problem Chiremba yesu ndine sekuru ndine kuti basa. saka manje vafambe bhuku ravo. Pamwe ndiri kunyepera ikawazi. Aiwa Asipo. Hanzi ava- Asvika izvezvi. Vasvika Pamwe ndakumanikidza. Pamwe ndakumanikidza. Ani. Kwete vari kuti kwete hatina kumanikidzwa vari kutoudza mukuru wavo. Taura wani mukuru wedu kuti sekuru vari kufamba mumatare edu zvakanaka. Handi ndizvo. Isu da kunzwa chokwadi chasekuru vangu. Mwanangu arina mhosva kana mhaka. Mwana manje saka anofanira kuti Iwe usati mhanyire mberi chiremba ndini mwanangu. Kana zvichinetsa zvongonetsa. Zvonetsa Zvinetsa chichi. zvongonetsa. Hazvina basa izvi. Zvongonetsa. Kana zvichinetsa zvongoshupa. Saburu zviramba Udzai kudiwe. mudhara. Zvonetsa ikuda mwanangu. Ndine gawani vere muzukuru. Eh, handina gakava nemusekuru. Taurai neuyu. Kwase uri kuzvanetsa. Ngazoteerera. Changamire. Rega ndivhare pandikusiye makanyoro. Eh, very good. Detai. Wandi ndandira kwandinoenda mwanangu. Ina handira kwandinoenda. Sabu. Handi manetsa munomu. Ndite basa undipedzese. Ndoenda kumba chini ndaise. Ana basa nemhepo mhani. Mhepo dzipi ne mwanangu. Une vangu. Aiwa akaita ndosera munhu anofanira kusa Ngandiudze ka zvauyu ka uyu. uyu azive kana Ndoziva ndisekuru vangu kwavo ndogara nawo ndini kanini. Eh, get away. Ah, iwe. Ndakuudza get away. Bva Aiwa mira iwe. Kunongedza. Mira. Kunongedza nakudza. Mira uyu anofanira uyu anofanira kunzwa zvanotaurwa zvese kana Donedzera umu mugotsi. Mai manje. King kunzi king handiti. Tembo, miri mbomiri vataure. King. Ko wanodeko ne Pamusoro yasekuru ndimbotaura nemhuri yangu. King. Ava na Ndatoya muno mumatare andi. Teerera, Vanhu vese vakuya ndinda kuzotsvaka kutaura chimandiri. Ini ndinda kutaura. Sekuru vapedzerwa. Teerera, ini Ko mhosva ndeko ne vapwere vangu. Auya azoteerera uyu auya azoteerera nyaya yako Ndinomushaka mazviziya. Dai mhosva. Dai mwanangu. Pane anoda kupomera mhosva ere muzukuru. Hapana sekuru. Wose uri kupomera nei mwanangu. Ngatibatane neavo. Ati wose uri kupomera nei mwanangu. Aweka pamati imi mukanongedza ava. Mwanangu handina kuya bishi negagawa nemheremhere. Ndibatsira vatambudzika. Nyange vasina muripo ndovabatsira. Zvakapera vazukuru vangu. Aiwa zvina. Hapana Aiwa bopoto hapana sekuru. Ah kana sekuru hapana bopoto aiwa. Hapana bopoto. Vapwere vangu anochema anochema nepaka ba. Hapana bopoto sekuru. Mwanangu wandi wose uri bishi negawandere Aiwa nemwana. zvapera sekuru. Iwe ingoita so Mwanangu. Wanzwa mwanangu. Ndachema zvangu soko, ndachema zvangu Ko mhosva kare. ndeye vapwere vangu. Aiwa hapana mhosva sekuru. Mbuda panze zvinyu vazukuru vangu. Ndoda kubatsira nemi murudo uye zvakare murunyararo. Wanzwa changamire. Dare rangu harimanikidza harimbunyikidza hatyisidzire vanhu. Tofanira kubatsira murudo zvakapera pwere kwangu. Ko mheremhere kakawa vazukuru vangu ndei. Hapana. Iki andambotadza. Ndakapwere vangu. Sungisei. Maka ndeiko vazukuru. Ndobatsira murudo uye murunyararo uye handimanikidze vanhu zvakare. Ko bawane kawandere nemwana. Katama handiro vazukuru Vanga vangu. vachipira ini zve. Ikaso. Ko maka ndei. Ava vese vari kuya kuzozora mumadhu vari kutsvage chii. But iwe watanga Voda vanhu vangani? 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 Sekuru wati. Okay. Zvanzi Bude. Hanzi bobude panhu ngatibude. Bude, ngatimbobude. Bana mari dzamunotaura. Hapana mazwi. Tuku akaimba akati wagara wakazvironga wagara wakazvipurana. Ehe, ndofunga maona kasekuru vaya vauya nemonya yavo anova ndiye muzukuru ende haana kutomboda kuti kana kupa mukana vana sekuru kuti vataure sezvo anga achizviziva kuti ndezvipi zvakatarisana nasekuru. Nhai vazukuru vangu vaziyava mazuwai. Nhai vapwere vangu. Imi ndimandidedza muno. Dare rangu harimbunyikidza harimanikidze vanhu. Rangu harimbunyikidza. Nyange vanhu vasina pfuma ndobatsira zvakare. Nyange vasina kana Unotenda nechaunacho kausinawo. Unongotenda une chaunenge wauinacho Uye kuti aiwa haubvume mhaka ndaita mhosva dzisiri murombo. dzako. Asi haubvume mhosva dzisiri dzani. Vaembere vazukuru vangu. Handizvo here? Mwanangu, Indayozobatsira ndazokubatsira vazo. Indayozokubatsirai. Mukundo mweya mubao. Kuti ndikuzarurirei mweya mubao zvakaipa here? Edze homba uri kana ndapinda muno ndapinda Shedzai iye baba uyu ane matara nanditi apinde muno izvi. Yemachibidze vazo. Itere Ndakamirwa kumberi uku Ndakatomirirwa kumberi kwandabva kunotoreva vanhu vakaungana izvo. Kana usina muripo ndandina muripo ndikubatsira pachena. Kana uri munhu ari kuchema chema kuti sekuru handina chekubhadhara ndokudini ndokubhadhara kunyepera ndakunyepera kana ndakunyepera utaura kuti ndakunyepera zvakaipa here zvakaipa neapwere zvakaipa here dare rangu harimanikidze vanhu dare rangu harimanikidze munhu nhai mwanangu ngaapiri chakamira pane nyaya yaramba kuda muno anzi pane vanga vari muno ane mhosva yaramba here paanga ari muno ko mhosva inegakadishire gamandereko basi Say it, baba. Oh, sorry. Sorry, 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 sorry. Ngaagara apa wasuda kuti umubatsire zvako. Anzi nyangwe neurombo hwake. Handiti ka? Aiwa, chiremba ndini vabatsire. Chiremba ndini vabatsire. Chiremba wenyu ndini. Hanzi wakadini nei mwanangu? Uye zvakare handikusiyei ndinemi zvakare. Handikusiyei. Mwanangu pane pana kupomera mhosva, pana kunyepera, pana kubiridza, pana pauri kuramba here mwanangu? Hapana pandiri kuramba. Hanzi ainzwa mwanangu. Hanzi vazukuru. Teerera. Hanzi vazukuru. Hanzi hapana pandiri kuramba. Saka mhirizhonga yamuri kuita ndeyeiyo kana Hai mwanangu. Ndabondipe Hanzi ndine chandambokutaura kuti bhadhara here iwo? Aiwa. Ndakuda kubatsira pachena. Handina kutaura here kuti ndira kukubatsira pachena. Kana zvanaka wozotendawo. Kana zvakunakira wozotendawo. Saka chauri kusora chiwe. Hapana chakushora, kushoresiya. Saka mhirizhonga ndeyei? Aiwa. Ini woza chadaita. Patabuda apa takuenda ka. Ah, vakundini. Vari Kwabobo mwanangu vanangu nderei. Amene kuti ndechi awa kubata izi. Ndara ndakuda ndambofana matare vazukuru. Ndozvandatobvunza kuti Inani Hanzi pano nasekuru ina handide ruzha. Kana kakawa kana Munhu haana kushanda basa rangu murunyararo. Zvakare handife ndakusiyai. Zvekare nyange ukataura zvaunotaura handife ndakakusiyai. Ndinemi zvakasvika kubatsira makunda mayambo. Ndinemi kusvikira wese ane zviri kutambudza Kutenda vana vangu ndekwenyu. Ndazvimisa. Kana Kutenda matenda vanangu ndimi. Kuda kwenyu. Kana musina hamuna. Kana musina hamuna. Muda chiro Asi chakadiwa. pamunenge mazviwana imi munoziva kuti kundipa muchandidini. Kundipa Kana zvanaka kufana kwavakabva. Indasiyana siyana tsika mutanda iyi. Indasiyana tsika mutanda. Uye ndasina ngasi ndiri gombwe. Handisi n'anga ndiri mhepo yenyika vazukuru vangu. Ndiri mhope mhepo yenyika. Ndakatumwa kusunungura vanhu. Ndakatumwa kusunungura vanhu. Vatambudzika. Vanotambudzika. Vane matambudziko. Vane matambudziko. Vakaremerwa. Vakaremerwa. Zvakaipa here? Handina zvandinoda kwamuri. Aiwa pamwe Kana zvanaka pataona mutenda zvikuru muno uchiriwo maoko. Atotokumbira kuti mutiregerere asekuru tiri kuere vana vakanganisa. Mhosva nemhaka Mhosva nemhaka ndeya. Vakanganisika. Naiwo varume. Naiwo hombarume. Kune nyaya uri kuramba here? Kune nyaya uri kuramba here? Ukondanyeperwa kana Unondiziva here mwanangu? Pamwe ndakupomera mhosva. Pamwe ndakunyeperwa muri kuramba. Nyepera. Hanzi ivazukuru vangu. Ndinoda kuti changamira apa. Ndinoda kundibatsire baba ava. Mukunde muyambuka vazukuru. Mukunde muyambuka. Handina kundoda muripo. Handina kutaura ndinoda mubhadharo. Ndinozobatsira varombo nevapfumi. Ndangouya kuzokubatsira. Ndiri mhepo. Dai ndawa ndiri mumwe. Ndiri mhepo. Paipera vapwere. Maita uri pamwe ndakauya kuzoshava muhomwe dzani. Paipera vazukuru vangu. Kana usina hauna. Kana usina Kana uchida kutenda kuda kwako. Kana wakuda kutenda kuda kwani? Zvako ndikumatana kupa munhu kutaura mudzimai kwangu. Asi handifenda kusiya muno vazukuru vangu. Zvakuda kuti munhu mbondipowo nguva yekundimbokurukurawo nevekwani nevekwangu asi kukusiyai Pamwe ndamunyepera ngaarambe zvaasingazive. Pamwe ndamunyepera Pamwe ndamupomera mhosva. Ataura vanhu vese muchinzwa Vazukuru vangu ndivazobatsira vanhu. Anochema anochema nepaakabata. Kana asina haana. Mapazwa vazukuru vangu. Hanzi taura kuti wanyeperwa here? Hanza kunyeperwa wani. Zvakanaka ngaanyerere zvake. Eh, hanzi kana wagutsikana nezvandakutaura chinyarara. Vanditi zvanzi iwewe vanhu vese ari apa Nai mwanangu. Nai mwanangu. Hombarume. Baba. Wandipiko Hanzi wandibhadharei. Ndinozobatsira vanhu vazukuru. Ini ndangouya kuzobatsira vanhu. Nyange vasina pfuma kutobatsira. Nyange vasina Nyange vakaremerwa kana vakaremedzwa. Nyange vakaremerwa kana vakaremedzwa. Unondiziva nhai changamire? Unondiziva here iwewe? Ndau ndikubatsire zvangu vazukuru. Uye murudo, uye murunyararo. Pasina kumanikidzana, Pasina kumanikidzana kana Zvakaipa Zvakaipa here? Munhu akabatsirwa haatadze kutenda ega. Munhu kana akabatsirwa nyange ari murombo haatadze kutenda ega. Handizvo here? Dare rangu harimanikidze harimbunyikidze. Dare rangu harimanikidze munhu. Pamwe ndakuchikidzirawo paro. Pamwe ndakuchikidzira. Pamwe ndakumanikidza. Pamwe ndakumanikidza. Pamwe uri kuzviramba. Pamwe uri Asi dare kuzviramba. rangu vazukuru vangu inzwi ndipei nguva vapwere vangu. Ndipei nguva vazukuru. Zvakaipira vazukuru. Hanzi chandiri kuda imimi ndipei nguva yekuti ndiite basa ndo nhau iri kutaurwa nani natate Handitaura nyaya yemuripo ini vazukuru. Handisi kutaura Kana munhu akabatsirwa anotenda ega nekuda kwake. Kana munhu akabatsirwa anotenda iye ega. Kana zvanaka zvanaka ka Kana nekubatsirwa kwaanenge adini. Saka ipai sekuru nguva. Eh. Pamusoro yasekuru. Ini ndini samusha womusha uno. Ndiwe sabhuku womusha uno. Sabhuku womusha uno. Ndiri kuti inini mumusha maita dambudziko ramafambira. Saka munoziva zvinoita vana vedu ava vane mazano ekuti vanenge vachiziva kuti vane zvavainazvo vanokonzeresa mhirizhonga kuti basa risaende mberi mudzokere muchisiya vamwe vari mumatambudziko saka ini ndiri kuda kuti imi sekuru sekuya kwamaita itai kuti vana vasiye vanunurwa dambudziko riri kuitika iri Mwanangu, ini handisiye vanhu pano uye handikuramwei uye handikusiyei kusvika ndapedza basa ripi rino. Nyange varombo nyange vapfumi ndobatsira zvakare. Mapanzwa vapwere vangu, handina uya kuzotsvaga pfuma kuno, handikarire pfuma. Munhu anotenda anotenda zvamunakira zvakaipera vapwere vangu. Tateguru Chirombowe, monditendera here kuti ndimboenda ndinoudzawo vanhu vari panze mashoko amataura? Zvakanaka Chirombo, ndinokumbirawo kupinda samusha. Aiwa kavapwere vangu. Hanzi imi hamusati maakubuda. Enda riripo kavazukuru vangu. Ndikadzere kavhozho. Tavhozho. Ana mai mhururuko. Teerera uko iwe. Teerera. Hanzi ndoti kazwaika kazwaika. Ini handifenda kusiyai. Kana kukuramwai zvekare. Ndinoda kuti ndikubatsirei. Ndauya kuzobatsira varombo nevapfumi. Nyange mukataura zvamunotaura, nyange mukaita ruzha rwakadii, ini handikusiye. Rovai maoko vanhu. Handina kuuya kuzokarira pfuma kana kuuya kuzonombora muhomwe dzenyu. Nyange munhu akati handina chandinacho. Nyange munhu akataura kuti handina chandiinacho. Kumubatsira ndomubatsira pachena. Kutenda kuda Handina kuuya kuzotsvaga mari kwamuri. Dare rangu handimanikidze munhu, handimbunyikidze munhu. Usabvuma mhosva dzisiri dzako. Zvakaipa here? Kana pakutaura kuti chiriko ziva kuti chiriko. Tosvika kapa tokuratidza kuti chakaitaura chiripo ndiichi. Zvakaipa here? Nyange usina pfuma kana usina mari. Nyange usina chekubhadhara, usina pfuma kana mari. Asi ndakutarira. Ndosaka kuti handisi n'anga vazukuru. Ndokusaka ndakutaurira kuti handisi n'anga. Ndakati ndiri gombwe. Ndikakutaurira kuti ndiri gombwe. Uye handisi tsikamutanda. Uye handisi tsikamutanda. Asi Yomba ndiri mari gombwe. ngavaripiko. Mira kwauriko kwako mwanangu haisi mhosva. Hanzi daira hako uriko kwaisi mhaka. Mwana uyu muti munyoro unopfukutwa. Mwana uyu muti munyoro unopfukutwa. Ari kurwara achifamba. Ari kurwara achifamba. Tenda uya ndaone. Unondiziva here nhai mwanangu? Unondiziva here iwe? Takambongowana here muzukuru wangu? Pane mhaka dzandakunyepera dzandakupomera mhosva yemudare mangu mwanangu. Hanzi vazukuru vangu. Dai mwanangu kandoti mwanangu ndaona utenda ndaona ukosha ndoreva mhaka pei? Hanzi kana ndati ndaona utenda kana ukosha pauri ndinenge ndichirevei? Ndenda wechubu mwana uya andinooneswa pagirasi pangu apa. Pagirasi pangu. Ndizvo here? Eh, ndizvo. Uri muta uri murwere mwanangu. Ndazokununura mwanangu. Handina pfuma yandinoda pauri. Kana ranaka unozotenda. Zvakunakira uchanditenda. Ndingapereka. Ko makange amuchara bishi negawande bouna makange ekondewa kwene. Hanzi chikonzero chiiko muchiita bishi nemheremhere negakava? Handipe kondewa vazukuru okwa. Kwafamba kwose wanzwa mutekati wanzwa waipa ndiwe kadai kwene okwa. Kwese wangonzi uri mutekati wakaipa. Shiranga nhai wambani bendazo kununa kuzokubatsira izvezvi. Kununura ndikubatsire. Kukundeka wayambuka mwanangu. Vanhu uri mutekati kadai. Asi azokubatsira Gasi rangu remataripi machinda. Ndichava kuita basa rangu. Indakatumwa neumbowo ndobata vanhu vangu vanotenda vakaita sei? Handazosvaka pfuma kuno vapwere vangu. Ndobatsira ndifovhore kuti pachena. Kana zvanaka wachenda iyi? Dzinomwa muna Zave. Hanziyo pwere wangu. Arovai maoko mani. Ndaubatsira mwana uyu amuri kuona agere apa. Handina kutsvaga pfuma pano apwere vangu. Ndazokubatsira zvaipera apwere vangu izvi. Zvakuda kuti apwera muteka ndaenda kumbuya kumbuya kwangu oka. Ndotaura kangu yamutsime kwangu. Rinofamba rofamba rojeka rojeka zvakaipera apwere vangu. Nayo mwana kuti akubatsira ukaya uzotendera muzukuru. Ndatenda wani ndikati vasekuru vaita basa. Ah, hanzi kune vazukuru vangu. Kune vamwe vanhu zvaka vanorambira vabereki vapi? Ko mhosva nemakanga ine apwere vangu. Uya ako mpwere wangu gara apa. Uya ako ugara apa muzukuru. Vane shangu vabvishe shangu. Vane bhutsu ngavabvise. Kana vasingana musavamanikidze, musavambunyikidze ngavasiye vakadaro. Hanzi kana usingade ramba wakadaro ramba wakapfeka tisakumanikidzei. Musamunyikidze vanhu. Hanzi sakumanikidzei. Dare rangu haripunyikidze, Kana harimanikidze wakapfeka vanhu. bvudzi dzako pfeka dzako. Ngati mechita Uranokonekana apa dare. Katosangana matare. Vana vangu vapera, iya oye. Kurera Ngatimbe Oh, iya oye. Vana vangu vapera. Iya oye. Iya oye. Vana vangu vapera. Kurera izinyore. Vana vangu vapera. Kurera izinyore. Vana vangu vapera. Kurera izinyore. Vana vangu vapera. Terera. Nhai mwanangu. Pane mandakupomera mhosva kana vamana pandakunyepera here mwanangu? Hanzi pane pandakupomera mhosva kana mhaka kana pandakunyepera here? Pamwe ndakumbunyikidza mukati matare mwanangu. Mukati mematare angu. Ndoti vanhu vese vachinzwa ka vazukuru Taura vokwa. vanhu vese vachinzwa. Hanzi vazukuru vangu. Ko mhaka ngeiko muchidaro vazukuru vokwa? Mhosva yei muchidaro vazukuru vangu? Ndipei nguva ndiite kabasa randakatumwa nemhepo. Basa rangu. Zvingaipera vapwere vangu. Zvingaipera vapwere vangu. Hazvingaipera na baba. Ndinotuma kune vanoramba vayo. Ndakatumwa kune vanoramba. Vanoti vahazviko. Vanoti hazviko. Ndoti zviriko. Ndoti zviriko. Arovai maoko mani. Ini handikutyisidzirei, handikumanikidzei. Mwanobvuma mhaka dzake akazvimirira. Sandizvo. Asi gagava nemheremhere handidi vazukuru. Ndinokusiyai vapwere vangu. Asi handife ndakakusiyai zvakare. Arovei muoko. Nyangwe nyangwe pfuma yekuripa handikusiyai zvakare. Ndakazobatsira varombo nevapfumi. Kana ranaka munhu atenda ega nekuda kwake. Ko bobo nderepo nevapwere vangu. Bobo ndereko nevazukuru. Bobo ndereko vapwere vangu. Ndinonzwa kuchema kwazvo apwere vangu. Ndinonzwa kuchema. Uye ndorwadziwa zvakanyanya. Rwadziwa zvakanyanya. Ndinozokununurai vazukuru vangu. Kununurai. Ndizvo. Ndizvo. Ndine nzira dzakawanda dzesimba rangu ini. Hanzi ndine nzira dzakawanda dzandoratidza simba rangu. Vamwe vari kuti ikaka. Vamwe vari kuti ikaka. Asi ndozvimirira. Asi ndozvimirira. Anogona ataura. Anogona ataura. Dziri muhondo. Dziri muhondo. Hai vazukuru vangu. Vane vazukuru. Mhaka vanodziramba here mhaka mwanangu iyo? Hanzi vari kuramba here mhaka? Vari kuramba mhaka here mwanangu? Ndonzwa mwanangu chema dare rangu nzira handimanikidze vanhu. Ndipei nguva ndiite basa. Kana vazotenda here nekuda kwavo. Mabvunzwa vabvuma ka. Mabvunza ndiri apa. Vanhu vese vakanzwa. Vanhu vese vakanzwa. But chidzirai mumatare chaimo muchivabvunza. Musanditungamirire mberi vazukuru. Ndozvati kuramba zvacho. Zvakanaka here vazukuru izvi? Regai vamboita basa ivava. Uyu acho ari kuita zvowe uyu muuyi pano dzimba idzi dzamuri kuona takasiyiwa nevarungu saka vamwe vaye vanenge vachiuya ka hama dzedu hatingavarege kuti garai garai vanogara asi manje havangazokwanisa kukurira isu kana sekuru havafanire kuramwa pamusaka pevanhu pe vauyi isusu varidzi takasiwa nemurungu ndisi tinofanira kuti hatidi gaura hatidi gaura izvo zviri kutirwadza kuti sekuru vaende vasina kumbotishandira muno tinoda kuti tishandirwe ndozvandinoda iyo zvandiri kutaura inini ika panapa eh, inhau yokuti eh, munhu kutaura chokwadi eh, munhu abatwa but pakuita mukundo yokuti muzukuru otaurawo kuti sekuru hakuna zvakadaro ko ngatirege ka zvinhu zvibatwe nenguva zvichenesa mhuri medu because umwe uromba hunoitika ndeyekuti eh, unoromba munhu usingatozive kuti eh, uri kutora mushonga werudzi unonzi ndiwe lake apa unenge unoropa mukati saka eh, zvinoitika ndezvekuti kana paya vanenge vachigona vakafanana nekuti tichisapotwa nevenhepenyuro zvinenge zvichiita kuti zvinhu zvakarongeka saka haisi nyaya yekutamba naye animona saka tikutokurudzira kuti inini ndikuti nhasi uno eh, gauro eh, ngaite basa eh, takamira tiripo pano pahopwewo panetsa nenyaya yezvinhu zviri kuitika izvi e, kana uyu achinge abatwa iye sekubatwa kwaaita munhu anofanira kungosarenda zvinhu zvake then asarenda zvinhu zvake then totenderana sekomboni kuti zvinhu zvakamirawo zvakadii but kana vachiuya neustabon ari muzukuru achiziva kuti sekuru ndo vaita izvi muzukuru iyeka haana power kuda kudarika komboni yese because iye dzenguva tikazvitarisa muuyi munomu haana kana nesimba iro rokukurira kana kuti imi mauya kuzoita nzvimbo ino maiuya kuzobata basa panapa nemasabhuku emunzvimbo munomu ari kuzviziva zvese then polisi vari kuzviziva futi kuti mauya kuzobata basa panapa saka uyu one munhu uyu haangatitadzi dzise kuti basa ripedziswe nekuti zviri kuitika muno mukomboni zvinhu zvakatooma hopwewo yafamba mbiri kutaura kwandikutoita vakawanda stereki vazvinzwa nyaya yezviri kuitika munomu saka basa ngaribatwe hatingatarisiwe nemunhu one kukura kwembwa kutarise nzou kuti ifambe paruvanzi saka basa ngaribatwe but mubvunzo wangu unoti eh, paya paya takauya nasekuru zhizha vakabata munhu mumwe chete eh, akabva aramba saizvozvi nhasi tauya nevamwe sekuruwo vakasiyana naivavo vari kubata futi munhu mumwe chete ende ari kuramba munoti kudii eh, zviripo ndezvekuti muroyi haabvume chokwadi nyangwe zvadini zvadini muroyi haabvume chokwadi anotozobvuma chokwadi atobatirwa chinhu chake kutoti ichi ndo chinhu chacho ichi Ndo nyaya dzinenge dzitoripo pakadaro. Saka zvakadaro kutongoenda sasekuru votongopinda tsvimbo yavo ndiyo nadirector e, votongosvika pamba ipapo vototora zvinhu izvozvo, zvinhu zvogara zvotopera zvofumurwa zvobuda zvakadaro. Pane nyaya iri kuitika yekuti pane munhu ari kuita violent achikanganisa sekuru kuti vashande, kuti vanhu vagutsikane kuti sekuru vari kushanda basa ripi. Saka naizvozvo tiri kuti isusu kana zviitwa zvidzokororwa ngazvidzokororwe, but tiri kuti vanhu vari kuchema kuti aiwa, hatingakanganiswa nemunhu mumwe chete. Saka ti inini ndakazvimirira sahure, ndiri kuti dai basa rasekuru rienderere mberi pane kuti tishu tibudise zvinhu, nokuti hatisi kufamba, sekuru haasi kufambira chinhu chimwe chete. Ngavaburitse zvinhu zvose zviri kunetsa vabereki. Saka kana vasi sekuruka vakakurirwa nemhepo idzodzi, kureva kuti tese takutokurirwa nekuti tiri kumuseri, tiri kuseri kwasekuru. Amen, aleluya. Saka uyu munhu ka, tiri kuti sekuru ngavaenderere mberi nebasa ravo. Uyo uyo kana anetsa, takumuisa mahandcuffs, oenda kukamba, tobva tazotoona kuti aiwa, hatina kumusungisa, asi tiri kuedza kugadzisa unhu hwake. Sokostina, ndofunga muri kuzvionawo, ndo nhau iri pano iyi. Munotiwo kudini? Ayo, inini ukada kutamba neni ndokunyudza. Hongu, muri yeZimbabwe, ndofunga mazviona. Sekuru vari kungojamuka nhasi, vatanga kujamuka vasati vaudzwa zvavainazvo, ndokubva vatongova mujamuki uya uya wokupedzesera. Hayi, indaba leyi kasinzima mule Zimbabwe. Antsho liyabona namhlanje usikhulu ubanjiwe futhi okwesi-2, kodwa ha, ulokhu eyala lo mzukulu wakhe. Ha, sazi ukuthi kuzaba njani mule Zimbabwe. Pana sekuru pane nyaya, pane nyaya. Paya paya taiti ha, sekuru Zhizha vangotarisa kuchembera. But ava sekuru vabva vazotaura kuti ha, ndakutotadza kuita matare angu nekuda kwedare rimwe riri pano, ndobva vanongedzera iyonzi uyai kuno. Ndofunga zviri pana sekuru ava zvikuru zvikukutu. Saka mukedza uri kuti munhu wani here? Aiwa, vanhu vanogona kunge vakawanda, but vari kuseri. Nhau iri kunyanya neshungurudza vanhu ndo nhau yemabhurugwa. Saka zvichireva kuti vana sekuru vanoda kutanga vabata pane nhau. Ehe, ndo pane nhau pari kubatwa. Saka sekuru Zhizha vakataura kuti iwewe hauchagona kuita basa rechirume, waakutuma mushonga kuti unge uchiita izvozvo. Ndo zviri kuita kuti varambe vachibatwa nevanhu vese, nekuti ndivo vari kunzi ndivo vari kukonzeresa kudisappear kwemabhurugwa. But chiri funny ndechekuti uyo mukomana uyo kwauyo mukadzi wake bhurugwa rake rakashayikawo, asi ari kusapota sekuru. Iyeka, asi ndo zvabva zvataurwa kane vamwe kunzi kwaiwanikwa mabhurugwa ndokusaidi kwasekuru. Ai, kwete kusaidi, but mutoilet yasekuru, mubathroom masekuru ndomaiwanikwa mabhurugwa. Pakaipa, kunzima kwindaba leyi, sinzima. Asazi ukuthi izophela njani. Simelele lathi ukuthi sibone ukuthi hayi, nxa ukhulu besithi bazaphenduka, sizabona ukuthi bazakwenzani. Kodwa hayi, indaba ekhona yiyona yokuthi ukhulu ubanjiwe kodwa uyala. Ngatisanganei, mhuri yeZimbabwe. Ticharamba tichikupai semaitikiro azvinenge zvichiita. When it happens, will always be there. Saizvozvo tarisirai zvatichakuunzirai mune ramangwana. Hayi, silokhu sikhona, sihamba la indaba leyi phela. Siyabona ukuthi kuzaphetha ngani. Siyacinga abanye nxa laba bengehluleka, siyakwazi ukuthi hhayi, ngumsebenzi wethu, sizaqhubeka phambili sicinga. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.